18. Toda kurava Matthew chapter 18, verse ya 1 kusvika pa verse ya 6. Matthew chapter 18, verse 1, verses 1 to 6. Sokuravo tigareli pasi. Ndotenda Mwari nekuverenga shoko ravo. Tavona pano zvinhu zviviri zvatiti tingotaura pamusoro pazvo pavhesi yataverenga. Maybe tingocherekedza pavhesi ya 3. Tiverenge zvekare vhesi 3 yoga. Dangotaura madekwana pamusoro pekushanduka kana zvanekati kutendevuka. Kutendeuka kunotaurwa pano kunodarika kungosiya zvakaipa. Ndokwanisa kutendeuka ndokureva kuti ndarega nzira dzandaifamba, asi pane kaudzamu kanodarika kutendeuka pashoko rokuti kushanduka. Ndizvodi Shona kuti kushanduka. Does it say that? Right. Muchirumbi inonzi conversion, to be converted ndiko kushanduka. Amen. Saka ishava kureva pano vachiti zviro kwazvo ndoti kwamuri kana imi musingashanduki, ndo chinhu chokutanga. Chepiri, mova semwana mudiki. Saka ngotara pamusoro pekutendeuka komweya, spiritual conversion. Kutendeuka kuri komweya. Amen. So taona pano kuti Ishe Jesu vanotaura pamusoro pezvinhu zviviri izvi zvinova ndizvo mukova, makwanisire kana kuti maruramire ekupinda muvushe hwaMwari. Rather pano zviri kunzi ushe hwokudenga, the kingdom of heaven. Now kana Mwari vakatipa mukana, maybe chada kuvona pane ushe hwokudenga pozova neushe hwaMwari. Mukaverenga mubhaibheri pataura pamusoro pe the kingdom of heaven and the kingdom of God. Saka zviviri. Ishe Jesu pamusoro peushe hwokudenga vanoti hauoneke uchiuya kuti hoyo hwasvika hwaapatiri, asi vanoti ushe hwokudenga huri mamuri. Na saka tikutaurwa pano pamusoro penyaya yokupinda muushe hwokudenga. Ndizvodi Mwari achauya achiestablisha ushe hwake panyika. Sezvatinokumbirwa kuti namatai muchiti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga. Ichasvika nguva ichabviswa zvose zvine chekuita nesimba, runziro namaitire aSatani panyika. Ishe vounza denga kuti rive panyika. Zvose zvinokonana naMwari pachisina topinda muzvienda nakuenda. Asi pane chiri kuitika panguva ino. Nguva ino pane ushe. Paul anotare chiti zvakazarwa inoti takadanwa kuti tive uprista noumambo. Now, umambo hune chekuita nokutonga. Asi mukacherekedza zviri kunzi takadanwa kuuprista noumambo.
Saka mushe wokudenga mune uprista. Kana nyika yashandurwa yavandudzwa, ushe hwaMwari hwava panyika, hatichava vaprista. Hapana wokureverera, hapana wokunamatira, hapana wokukumbirira, nekuti zvakaipa zvose zvinenge zvabviswa. Hebrews 9 yoti kana iye wouya rwepiri haauye kuzopira kana kuzoreverera zvivi, nokuti zvabviswa hazvichipo. Asi pane chiri kuitika panguva ino. Pane umambo, pane ushe huri kupfuurira mberi, huri kuitika, huri kubata munguva ino. Ndounorehwa pano naShe kuti kana munhu akada kuva chikamu cheushe ihwohwo, kana munhu akada kuva uri muumambo uhwu, zvanzi pane zvinhu zviviri zvinodiwapo. Kwai ndiko kushandurwa uye kuva somwana mudiki. Ishe vatibatsire. Now, tarire pana iziti mabasa avapostora, Peter achiparidza pa chapter 3 yamabasa avapostora. Can you read verse 19, Yoga? That's right. Now, says zvanamboreva kushandurwa, count conversion. Dictionary pamusoro peshoko iroro rinoti kushanduka kwoupenyu kubva mune zvakashata kukuenda kuita zvakanaka. Anti munovona. Saka hatitarisirwi, hatidanirwi kukusiya zvakaipa tomira ipapo. Zvinonzi kusiya zvakaipa nokuita zvakanaka. Sezvataiva busy muzvakaipa zvedu. Tikada kumbocherekedza upenyu hwedu timbovona nyaya yokutendeuka kwedu. Ngatidzoke masure titarire zvaiveri upenyu hwedu. Pamusoro pekurarama kwataiita, tinokwanisa kuona kuti muzvakashata zvatairaramira mukati mazvo, raiva basa kwatiri kuti tiplane nyaya yokuita zvakashata izvozvo. Yaive nyaya yekuti titsvake zvinoda kuedza kukanganisa kuita kwedu zvakashata. Like kana ndaida kuba, kana ndairarama mukuba, ndaitoplana kuti saka ndingabe sei. Chokutanga kuba kwangu akufanira kuonekwa, akufanira kuzivwa, kunofanira kuva kwangu ini ndoga. Saka kana ndada kuti ndibe, I must plan. Ndingaba sei, ndingaba iri nguwai, ndingazviita nomuto upi. Hazvina basa ungava kubashuka kwandakaita ndiri mwana mudiki. I had to plan. Hazvina basa kufamba kwandaita kana netusikana kana netukomana, whoever it is, waitoplana kuti uone kuti saka nyaya yangu tisaoneka, zvakaipa zvangu isazikamwa, ndingaite sei, ndingaapproacha sei, ndingafamba sei. Yange siri nyaya kuti waingoraramirawo hako zvichingodhumirana newe, uchingoita izvozvo, uchingofamba easy. Zvisina kudaro. Taitonyatsotsvaka nzira yacho namaitire kuti zviite. Saka ndo zvandaiveri ndiri munyika. Zvino kana ndatendeuka ndosiya izvozvo. Zviri right. Asi pano Bhaibheri rati tendeukai mudzoke. Amen. Is that right? Patavenika pa 19. Can you read again?
Repent ye therefore and be converted. Ani munobona? Tendevukai, shona yekuti mudzoke. Tendevukai, mushandurwe. Tendevukai, mubve muzvakaipa zvamamuchiita. Muchiita zvinotora nzvimbo yezvakaipa izvozvo. Anti munobona? Ndochikonzo Paul akatarira nyaya yokuuya kwake kunasi. Anotaura achiti pandairarama mutsika nechinamatiro chechijudha, ndandiri munhu waiva very zealous. Ndaiva munhu anga akaperera. Paul pamurayiro anotaura achiti handina pandinopiwa mhaka nomurayiro. Kureva kuti Paul haana kumboba. Paul haana kumboita zvose zvakashata. Anti munobona? Was very zealous pakuita zvaakanga achiita. Then one day akajekerwa nazvo kuti nzira yauri kufamba iyi handiyoba. Sezvingadai zvakaitika muupenyu hwedu kuti pane zuva rakajeka kwandiri kuti pati muraramiro uyu hausiriwo, mufambiro uyu hausiriwo, mutaurire uyu hausiriwo. Saka Paul paanobva mumufambiro iwoyo angoti asaka zvaringana, ndabva mufambiro wakaipa wandaita, saka ndakungogarawo ndichingonamatavo. Paul anoshingaira pakunamata kwake, achiti zvose zvayafuma kwandiri ndakazviita marara. Uyezve ndinoshingaira, handiti ndachibata, asi ndinoshingaira kuti ndichibate. Adi munobona? Paul utaura achiti ini kubata kwandinobata nako nesimba rinobata mandiri, ndinobata nomutovo wokuti ndikwanirise ichecho chandakadanirwa. Pakupedzisira anoti ndarwa kurwa kwakanaka. Haana kungorwa chete, but akarwa kurwa kwakanaka. Pane zvaaita nokuraramira. Mukatarisa upenyu hwaPaul atendeuka, waiva upenyu hwaiva committed munyaya yokunamata. Achiti ndinoziva zvandakaitira kereke, ndinoziva kutambudza kwandakaita kereke, ndinoziva kurwadzisa kwandakaita kereke. Saka zvino ndakatendeuka, oti mumwiri wangu zvino ndoda kukwanirisa zvakasara pakereke yaKristu. That means anga asiri munhu wokungonamata koga. Waiva munhu akanga akaperera, waiva munhu ane zvaaita. Sezvandaita ndichiplana kuba, zvandaita ndichitsvaka nzira yamabire, zvandaita ndichitsvaka mavandire ekuba, ndo zvazvava zvino kana ndatendeuka. Ndinotsvaka nzira yekururama, ndinonamatira kururama, ndinoverenga shoko raMwari ndizive zvinodiwa kuti ndiwo wakarurama, ndinozvipa kuna Mwari nemutowo unoraramira kutendeuka kwangu. That means ndatendeuka, now ndava converted, ndashandurwa, ndakuita zvinoita ndigamuchirike pamberi paMwari. Haisi nyaya yokungonamata chete, haisi nyaya yekungoti ndava mutendi. Nokuti Peter unoti, imi zvamakatenda, zvamakagamuchira shoko raMwari, muchishingaira kwazvo, pane zvamuri kutoita, muri kutoshingaira. Pakushingaira ikoko chiwedzerai kunaka pakutenda kwenyu. Pakunaka wedzerai kuzvidzora, kuziva, kutsungirira nazvose izvozvo. Haisi nyaya yokungogara, inyaya yokubata nomutovo unoita kuti tigamuchirike pamberi paMwari. Saka Peter unoti pana Mabasa chapter 3:19, tendeukai mudzoke. Chokutanga kutendeuka, kucherekedza, kugamuchira, kuona kuti ndakatadza. Kana paine chinhu chakashata, pane zvinofunga nevanhu kuti kunamata, kana paine chinhu chakashata muexperience yekunamata, kusakwanisa kuzvigamuchira kuti ndakatadza. Anti munobona? Izvozvo ndo zvinopa munhu kuti apfuurire mberi mukukanganisha kwake. Kana asingazvigamuchiri,
kuti zvandakaita izvi zviri wrong. Atiiti zvinhu zvakashata nguva dzose nekuti tada kuzviita. Zvimwe unozviita usingatozivi. Zvimwe unozviita nokungomanikidzirwa nechiberekerwe or even our nature. Ndinokwanisa kugumbuka nokuda kwokuti munhu zviri maari kugumbuka. Ndinokwanisa kutsamwa nekuti mumunhu zviri maari kutsamwa. Towisana. Ndinokwanisa kuseka nekuti munhu zviri maari kuseka. Saka hazvisi zvese zvandinoita nekuti ndazvironga kana kuti ndada kuti ndizviite. You get the point? Watu wamboseka here wozocherekedza unoti pati kuseka kwandaita uku zvasina kunaka kuti ndidaro. Pati kuseka ndiri kwakanaka here. Vanotara vachiti kana munhu ukaseka, toti even a smile, kungonyemwerera. Musa kana uchinyemwerera, munobozva kuti pane zvakawanda zvinoitika. Pane manerves mamwe kana kuti nyama imwe namarunda mamwe anenge achidhonzera uku, mamwe achidhonzera uku, mamwe achidhonzera uku, mamwe achidhonzera uku kuti unyatsonyemwerera. Hani ndizvoka? Abva anyemwerera mukomana. Hani munobona? Saka hazvingoitika. Panotoone basa rinotoitwa ipapo rakakura kuti unyemwerere. Kozoti kana ukatsamwa. Zvinoitika futi zvipane zvinodhonzera uku, zvinopushira uku, zvinokwidza uku, zvinodzikisa uku. Handiti? Saka simba raunoshandisa pakutsamwa rakawandisa kudarika simba raunoshandisa pakunyemwerera. Saka kuseka kwakanaka, kuseka kuno reliefa, kuseka kunoita zvakanaka, asi unokwanisa kutoseka utozvoti pati panapa ndaseka zvisiri izvo panapa. Hani munobona? Asi kuseka unenge watonakidzwa kuti kumana. Wotoseka kuti mudhara uyu akapfeka sheti pamusoro pebhachi. Wotoseka pati ndaatezvara. Saka ndaseka atezvara. Indiri muroora. Hani munobona? Asi powoseka zvatoita zvakanaka chaizvo. Wozoti pati ndakanganisa. You see? Saka what I want to point out is ndekuti pane zvinhu zvounoita zvisati zviri zvakanaka, but zvinongoda kuti uchizvigamuchira kuti ndatadza. Kuti uzive kuti ndatadza, you have recognized, wazviona, wozvigamuchira kuti ndatadza. Kana wazviona kuti ndatadza, wova remorseful, wova unonzwa tsitsi, wova une hunhu unozvidzorawo nokuratidza kuti bati zvandaita izvi hazvisiri izvo. Then wozosiya chakaipa ichocho. Dhavhidhi wakadaro akati pandakanyarara pamusoro pechivi changu, mafupa angu akapera mukati mangu. Bati pandakabvuma ndikatendeuka, ndopaakatsema achiti nyaya yandakaita yakakonzereswa nechiberekerwe changu. Nyaya yandakaita yakakonzereswa nemwoyo wangu. Nyaya yandakaita yakakonzereswa nekuda kwezvakaipa. Saka David akatsema, bvisai chakaipa changu, ndishambei nehisopi, sikai mandiri mwoyo mutsva, nditsigirei nemweya wenyu. Can you see? Pane nzira yokutendeuka. Kana munhu akasazvigamuchira kuti ndakanganisa, azvireve kuti anoramba achingoita chakaipa. Like for instance, ukatsiurwa kuti izvi hazvina kunaka izvi, unokwanisa kungozvirega just because vari kundiudza kuti hazvina kunaka. But kana pasina kuzvigamuchira mukati mako kuti zvinhu izvi zvakaipa, maruramire aripo ekuti akakutsiura kana asisipo unokwanisa kupfuura mberi kuzviita.
maruramiro aripo ekuti unokwanisa kusvika pakusindimara kuti I don't care, kana akandiudza kuti izvo zvinhu zvazviitwe ndichangozviita. Asi hazvinoti unombozvirega pane imwe nguva, watsiurwa wakazvirega, but pawakazvirega pava pasina kutendeuka. Saka kana pasina kutendeuka kunoreva kuzviona, kuzvigamuchira, kuzviziva, uyezve kuva nehanya yekuti ndakatadza. Hazvikupe kutendeuka kuti udzoke uchiita zvakanaka. Anti munoona nekuti kusiya zvakaipa akubatsire kana pakasava, nokuti hakuna nzvimbo hazvina basa iri papi iri empty. Hapana, kana ukatora ngowani yangu iyi mukatasa mukati muneyu mune chirimo, amuna handiri. Asvida kukudzai kuti hapana chinhu panyika chiri empty, mukati makazara mhepo, kuti uzive kuti mune chinhu kuvhara souone. Inokwanisa kutadza kuvharika yose kudakara wabudisa mweya wacho. Mumba muno muzere mhepo. Andi munoona, kana uchifamba haufambi neemptiness. Paunenge uchifamba paipe saka uchitomboremerwa nokufamba kwacho kana kuneta, nekuti uri kutopusha mhepo. Andi munoona, saka hakuna chinhu chisina chachinacho. Kana mwoyo mako mamine zvakashata, kana zvikabuda panofanira kuva nechinotora nzvimbo yazvo. Saka pachitendeukwa nekudzoka, hazviite kuti ndarega zvakaipa, worega kutsiva zvakaipa izvozvo nezvakanaka, wofunga kuti ndakarega zvakaipa. Hauna kuzvisiya, nokuti zvakaipa zvine mazera, zvakaipa zvine zvimiro. Towisana zvakafanana nechibage. Chibage chinokwanisa kunge chiri chibage but chichingori mbeu. Ani munoona, saka zvino kana usingaone gunje racho, usingaone muchekechera, woti hapana chibage. Chibage chiripo but chingori mbeu. Chozova chibage chamera ava mashizha. Andi munoona, kuzova chibage chakura chava negunje, chava nemuchekechera, chava nemwana. You see? Saka zvakaipa you can think ndazvisiya, asi kuda wafunga kuti wazvisiya but zvangotora imwe shape. Anti munoona, zvinoitika mune zvinhu kunyangwe zvinodya, kana angava makonyi, kana zvinorwisa mweya yedu, kana ingava hosha, unokwanisa kutora mushonga uchirwara. Yes, once wafanika watopora, zvinhu right. Asi in other words, utachiona wanga uchikurwisa, warwiswa nemushonga uyu, woshanduka chimiro chawo, wotora chimwe chimiro. Chimiro ichocho hachikurwadze panguva iyoyo, nekuti chimwe chimiro chisati chiri chachanga chiri pakutanga. Iwe wofunga kuti saka zvanaka, ndanzi mwa mapiritsi 5 pandangomwa 2 zvava zvaita zvakanaka, saka ndaakurega. Chiya chachatora chimwe chimiro chinodzokazve, maybe chava nechimwe chimiro futi chinodarika mushonga wawadya. Saka hakuna nguva yausiri kushandiswa nemasimba maviri awa, simba rokudenga kana simba remweya yeshina. Hazviite kuti ungova neutral, hazviite kuti ungoti inini hapana chandiri kuita, zvakaipa zvangu ndakasiya, zvakangotora chimwe chimiro zvigere mauri. Can you see? Saka kutendeuka kunoda kubva muzvakaipa ndodzoka kukururama kwaMwari, ndoita mabasa. Even Shona antaura kune vaya vakauya zobhabhatidzwa akati, berekai zvibereko zvokutendeuka.
Pane zvinoberekwa pakutendeuka. Pane chimiro chinobata mweya wako pakutendeuka. Haisi nyaya yokungoti ndasiya fodya, handasiya zvandandichiita izvi, handasiya icho nechecho. Tingafunga kuti tachisiya, asi chinenge changotorawo chimwe chimiro mukati meupenyu hwedu. Saka kushanduka, kudzoka kune ichocho chiri proper, chiri chakafanira kuupenyu huri chaiwo hwakafanotemerwa naMwari nyika isati yavapo. Amen. Ndo zvinoreva kudzoka. Amen. I think pamapisarema 19, just read verse imwe chete, verse 7. We were reading verse 7, was it? Now, murayiro waMwari wakakwana. What does Shona say? Unoita sei? Thank you. King James. You guys think of King James? What they say? Amen. I just wanted that word. Converting. Murayiro wa Jehova wakakwana. Uno shandura. Murayiro wa Mwari ausipo kutungokuudza kuti ichi chakaipa. Akunotora shoko raMwari nomutovo iwoyo. Kungofunga usaka shoko raMwari rinongotudza zvakaipa, rinotitsiura pane zvakashata, rinongotudza kuti izvi hazviitwe, rinotudza kuti ita izvi, rinotudza kuti ita izvi. Handiro basa reshoko raMwari. Shoko raMwari upenyu. Andi munovona. Saka kana shoko raMwari ravuya kwauri, harisi kuuya kuzokupa mirayiro nemitemo. Riri kuunza upenyu. Can you see? Now, because shoko raMwari really perfect. Shoko raMwari upenyu. Shoko raMwari ndiMwari. Chivavarirwa chake nechido chake pamusoro poupenyu hwako uri kurarama muzviri ndechei? Ndechekuti uitwe converted. Ndechekuti ushandurwe. Amen. Saka Mwari haauye kuzotishandura nemirayiro. Haauye kuzotishandura nemitemo. Ita izvi, siya izvi, ita izvi, siya izvi. Handiyo nzira yekunamata. Shoko raMwari it converts, rinoshandura mweya kuti uunzwe mumutsetsa nezviri humwari hwaMwari. David antaura achiti mwana akaberekwa ari intertwined, akamonerwa, akabatwa muzvakaipa. Saka David achiti ndakaberekwa muzvakaipa mangu ndigamuchira muzvivi. Mweya wake upenyu hwake uri intertwined nezvakaipa. Can you see? Saka paakuda shoko raMwari kuti richiunza humwe upenyu. Pochaita undiite zvakaipa, hapana munhu akandigarira pasi nini akandiudza achiti saka iwewe unofanira kuba. Chigara pano ndikupe malessense ekuba, unofanira kuti uite so, unofanira kuti uite so, ugoita zvakadai ndokuti ubudire pakuba. Kana uchida kunyepa, unofanira kuti utaure so, ugotaura so, wogoita so, wanyepa. Hapana munhu akandidzidzisa. But pane upenyu hwaiva mandiri. Upenyu ihwohwo hwakandipa kuti ndipinde mune zvinhu zvandandisina kumbodzidziswa. Towisana. Nokuti zvatinodzidziswa, even zvaunodzidziswa hazvivake upenyu hwako kudarika zvinotova mauri nechekare. That's why we have problems. Tinowisana. You see, vese vabereki muri muno, makaberekerwa muno, vazhinji venyu makaberekwa muno, vazhinji venyu mukatodedicatwa panapa, mukabereka vana venyu, muri kuchechi, munoya navo kuchechi, muchinamata kuchechi, but you have got more problems than taps kumba uku. Akurira mushoko racho. Anjeri shama. More problems. Why? Mai vake takavadedicata pano. Takavababaza kurwizu.
Why have we problems? Zvinodzidziswa hazvi amounted to 5% yezvamunoita. Why? Ndokuti kabereko muzvakaipa. Types usazondigumbukira ndikuti kuti haisi nyaya haisi musha yako, you know. We are still friends. Okay. Right, you see. Saka shoko raMwari now rinofana kuunza upenyu. Rounza shoko rinorehwa kuti conversion. Saka Jesu akati kana musingatendeuke muchishandurwa mofanana nemwana uyu, hamugone kuraramira mune zviri upenyu hweushe hwokudenga. Amen. Now, what is conversion? Nguva dzose Mwari paakadhila navanhu haana kungovasiyira pakungoziva zvaanoda iye kana zviri mirayiro yake. Mwari wakada kusvika pakushandurwa kweupenyu. Andi munobona. Take for instance Abraham. Abraham akabva kunyika yokwake achifamba nababa vake Tera. Towisana. Akadzidziswa nyaya yokunamatwa kwaMwari. Pane mumwe wakamboreva maybe atina mararamiro ekuti now ekuti tidzame tikacherekedza tikanyatsoronga maitikire nemararamiro akaita vanhu, tikatora Adamu, tikatora makore aakararama kusvika pakaberekwa Seti, Seti ozobereka vana vake, tozoona kuti Adamu akagara mazuva mangani, because tinongozonzi Adamu akabereka Seti akazarama makore akati ndobva afa. Kwatiri tonofanika Adamu abereka Seti maybe ongoraramawo ofa, but anokwanisa kunge akararama akaona mwana waSeti, achirarama akaona mwana wemwana waSeti, akararama kuona mwana wemwana waSeti. Andi munobona. So was it with Abraham. Mukacherekedza kwaakabva kusvika pana Tera pacho tichibva kuna Shemu, munobona kuti kuna madzisekuru ake akararama, Abraham achiri mupenyu, Tera ari baba vaAbrahama, mavari muine manzwiro ekuti tinofana kuenda kunyika yechipikirwa chaMwari. Anti munobona. Saka Abraham pane upenyu hwaakararamira, but kunyangwe zvanhu zvakanaka kuti wakararamira upenyu ihwohwo, asi kana Mwari akuda kudhila nemunhu nokuda kuti munhu akaberekwa muzvakaipa, panofanira kuti pasvike nguva inouya shoko reconversion iri muupenyu hwomunhu kuti anamate Mwari. Abraham pane chakaipa chatinoona paari, akatenda Mwari, akabva kunyika yaaiveri akaenda. Asi munoziva imi mose kuti Mwari pane paakasvika pakuti zvino iwe Abraham zita rako harichanzi Abraham wakunzi Abraham. Panofana kuva neshanduko. Zvinorevei kunzi Abraham? Baba vendudzi zhinji. Is that right? Why kuzova baba vendudzi zhinji? Nokuti chikamu choumwari hwaMwari chava zvino muna Abraham. Can you see? Haachisingori Abraham, ava Abraham. Humwari, the essence, attributes, zvose zviri hunhu hwaMwari, Mwari nawo akuzvidurura muna Abraham. Kuti achirega kuva Abraham, achiva Abraham. Sarai, achirega kuva Sarai, ave Sarah. Ouyazve oinstitute sungano yedzingiso. Can you see that? That is a change again. Amen. Now, saka ndi Mwari arikuda kubata na Abrahamu. Ashandike na
Mwari Abrahamu as long as achingo Abrahamu. Pane chinofanira kuitika. Chinoshandura Abrahamu. Ani munobona. Kuti Sara akwanise kuva nemwana. Azvaigona kuti ave nemwana iyeyo as long as she was Sarai. Azviite kuti Abraham ave nevana ava kana nechipikirwa chaMwari as long as ari kuMesopotamia. Pane kwaanofanira kuenda. There must be a change of environment. Shanduka kwechimiro chiripo. Azvaita kuti Abraham apiwe ropafadzo yaMwari muuzere hwayo as long as Lot aripo. Pane chaifanira kuitika kuti Lot abve. Anti munobona. Isaka azvaita kuti akurire mukururama kwokudana kwaMwari nenzira yaMwari as long as Ishmael aripo. Zvaita fanika everything is fine. Havana mboshoterwa nechekudya nokuti Ishmael aripo. Havana mboshoterwa nezvekufuka nokuti Ishmael aripo. Havana mboshaya pekugara nokuti Ishmael aripo. But Sara akangotaura rimwe zuva kushena akangofuma achiti baba mwana mukadzi uyu ngaaende nemwana wake. Abraham akati ko chii chanetsa? Ari kumbokosa problem iri panapa. Arwa nani pano zvikanzi hapana asingaende. Kusara chiko chanetsa until God had intervened. Akati Abraham inzwa zvinotaura Sara. Azviite kuti kupfuurira mberi kweshoko rangu kuvepo as long as munhu aripo. Dzingaende. Nokuti Bible itaura kuna vaGaratia richiti ko rugwaro rwunotii? Rwunoti dzinga mukadzi uyu nemwana wake. But was that scripture? Ndi Sara akazvitaura. But Sarah was so anointed. NaMwari kudakara mashoko ake akava scripture. Can you see? Now, saka ndi Mwari unofanira kuti abate. Ndo chikonzero, you know, people havana kukwanisa kugamuchira nyasha. Nokunzwisa kuti nyasha dzinombova chii. Vakafunga kuti kunamata Mwari murayiro. But dambudziko riripo nderekuti vazvitutira mirayiro iyoyo zvinovanetsa futi kuti vaichengete mirayiro yacho. I don't mean we are carefree kuti nongoita zvese nekuti tiri munyasha, tongoba nekuti tiri munyasha, tofamba nenzira tiri munyasha, handizvoba. Asi hatisi pasi pomurayiro. Amen. Tiri pasi penyasha kuti tikwanirise zvairehwa nomurayiro. Tisingazviiti nomurayiro but nemweya weupenyu. That's the difference. Andi munobona. Saka panofanira kuva nekutendeuka, then conversion, kushandurwa. Tochiita Mwari zvaanoda kuti tiite zviri zvakanaka. Amen. Now, saka as I said, kushandurwa uku kudzoka sekera pana mabasa zvanzi tendeukai mudzoke. Tiri kudzoka kupi? Saka kureva kuti kutendeuka hakungoti pfuudze mberi. Azvona tendeukai mupfuurire mberi. Kwai tendeukai mudzoke. Kureva kuti pane kunodzokerwa. Pane chakashiriwa nokutemerwa naMwari sure uko nyika isati yavambwa. Towisana. Ini ndaberekwa nhasi. Ndiri kufamba muzvakaipa zvangu. Ndiri kurarama munzira yangu. Ndonzwa shoko raMwari. Ndikatendeuka ndinofanira kudzoka. But okay, nda 20 years old. Ukanditi dzoka. Ndodzoka here kune zvinhu nzira yandakambofamba nayo. Ndikafamba nenzira iyoyo ndichaona kuti munzira imomo ndo mandaiba, ndo mandainyepa, ndo mandaifera, ndo mandaita zvese zvakaipa. Kana ndikangodzoka nenzira iyoyo ndinenge machingofamba nenzira dzangu dzakashata. But pane kunodzokwa. Nyika isati yavapo Mwari wakatitemera. Tive vasina mhaka, vasina chavanopomerwa.
Ndokwatiri kunzi tidzoke ikoko. Kunorehwa naPaul achiti takadanwa kuti takasikwa kuti tibate mabasa atakatemerwa akadiwa naMwari kuti tifambe maari. Ndozvoti vanorugara nditi tava zvisikwa zvitsva, tava kufamba mumabasa atakatemerwa kuti tifambe maari. Akatemerwa rini? Nyika isati yavambwa. Ndo kwandiri kunzi zvino ndidzoke. Amen. Andigone kundoraramira mune izvozvo kudakara conversion yaitika mandiri, kushandurwa kwaitika muupenyu hwangu. Ishe vatibatsire. Now, for example, ndatini Abraham, Mwari haana kungofamba naye nokungoenda naye. Pane chaifanira kuitika. Pane kushanduko yaifanira kuva muna Abraham kuti akwanise kukwanirisa Mwari zvaaida pamusoro pake. Amen. Zita rake tati rakashandurwa, muraramire wake wakashandurwa. Rugwaro rwoti iye waigara mutende, iye naIsaka naJakobo. Amen. Anti munoona, as I was saying, cherekedza yamakore aAbraham akararama musure mekuberekwa kwa Isaka. Mozvona makore akararama Isaka, I think it was about 40 paakazorora. Andi munoona, Abraham akararama was it 165 years. Ndizvodi at 100 ndo paakabereka Isaka. Ndizvodi saka akazofa 65 years later. Pa 65 years ipapo pa 40 dzakapiwa Isaka kuti azorora. That means Isaka akarora at 40. 25 years Abraham asati afa. Isaka ndozobereka vana vake. Is that right? Sekera gwaro ruchiti vakagara matende Abraham, Isaka naJakob. Can you see? Saka tikangoverenga bluntly tongonafanira kunzi Abraham akafa, Isaka ndokuzobva nevana vake, Isaka achibva afavo ndobva zvozodaiso. But mukatarisa hazvina kudaro. Pane upenyu hwairaramwa towisana. Saka pane chaidiwa naMwari, as I was saying, chaifanira kuva kubatanidzwa kwaMwari nemunhu sezvaari. Zvisati zviri zvinongobva painfluence kana padzidziso yavabereki. Dzidziso yavabereki yakanaka inokwanisa kupawo a foundation. Ndizvodi kuberekwa navabereki vanonamata is good, zvinokupawo a particular foundation. Asina kukudzai, hakuna mutendi uchapinda muushe hwaMwari panheyo dzokuti akaberekwa nemunamati. Mwari anotigamuchira mumwe nemumwe semwanakomana kana semwanasikana wake. Agamuchira vazukuru, haana zvizukuru bvi towisana. Ane vanakomana nevanasikana. Pane panofanira kuti iwe undova nethat experience yako iwe umene naMwari wacho. Mukacherekedza Isaka was a very protected species. Abraham paakabva kunyika iya kwaaiveri, akauya munyika ichipikirwa, ndobva kwaitika nzara handiti, ndobva aenda Ijipita. Aenda Ijipita akasvikonzi akati kuna Sara, itiuri hanzvadzi yangu nokuti ndingazourayiwa kunoku. Zvikanzi shuwa, Sara ihanzvadzi yangu. Zvanzi akatorwa Sara akaendeswa mupalasi yaFarao kuti ave mudzimai
wafarao. Handimuziye. Now, madzimambo kana achiroora, avarore nemuti wokungoti wada mudzimai uyu, because madzimambo vaita vakadzi vakawanda. Solomon, for instance, aine 1000. Saka avaroorwe newe yekungoti adiwa apa, wachata apa, atopinda mumba. Avadaro. Pane hunhu hunofanira kuraramirwa mumba mamambo. Ani munobona? Ndochikonzero Esther paakatorwa kuti andova mukadzi wamambo uya waPezhia uya, wakaenda kwai vane process yavaita handiti. Kwai dzimwe 6 months ndedzekugeza nekufamba nemishonga yakadai, dzimwe 6 months ndezvakadai. Unofanira kuitwa trend, uzive zvinodiwa muusho handiti. Then kuna mayunak anodzidzisa nokurayira vachazova madzimai amambo. Hazviitike overnight izvozvo, zvinotora nguva. Ndochikonzero mambo waiva like Solomon, aiva namadzimai ozoita vainzi maconcubines. Towisana. Pakatorwa Esther paipai, paiva navamwe vasikana vakatorwa futi handiti. But mambo pai aidani vahosi. Saka pane one aifanira kuva vahosi. Azviroti vamwe veve vakarashwa vaya, vakagara futi mumba mamambo savakadzi vamambo, but vakanga vasiri queen, vaingova maconcubines. Saka you must pass the test yekuva mudzimai wamambo, kana kuti unozongopedzisira wangovawo concubine. Handi munobona? Kubva kumaconcubines akuzvarwe kunyange ari mwana wamambo, azviita kuti azova king panzvimbo yamambo. Handi munobona? Mambo anofanira kubva kumudzimai wamambo. You get my point? Right. Now, saka ndakuudza kuti Abraham, Sara paakatorwa, akapfuudzwa nemaprocess ese iwayo. Chimboenda munodzidziswa izvi, kugara mumba mamambo, kutaura namambo, kufamba muimba umu, zveshe vaifanira kuti vadzidziswe. Sara akapfuura nezvose achidzidziswa. Asati atombotorwa kuti ave mudzimai waFarao, God intervened. Akati, watora mukadzi womunhu iwe. Handizo? But Farao akati, koiwe Abrahamu wataura sei kuti hanzvadzi yako warenda kukupa mombe idzi, varandakadzi ava, varandarume ava, chienda. Handiti? Ndobva vaenda. Ndobva pachiita nzara futi. Abrahamu achibva aenda Gerari, kwaakandosvika futi akati, same story, Sara itaure hanzvadzi yangu. Bhaibheri rinotaura richiti, Sarah, that was after Genesis 18. Sarai achisiri Sarai, Sara. Nenguva inogore rinouya, Sara achava nomwana. Then, pozopinda nyaya yekuti aenda Gerari. Bhaibheri rinotaura richiti, haana kupedza 1 night ari mumba maAbimeleki. Neusiku ihwohwo God intervened. Akati, watora mukadzi womunhu iwe. Chii chaitwa naMwari was protecting Sarah, not ndiye aifanira kuzova mai vaIsaka. Saka God was protecting. Aisakwanisa kuitwa defiled, ozobereka futi mwana wechipikirwa. Azvaigona, he had to be protected. Handi munobona? Aprotectwa kudaro, tinoziva kuti Ishmael akazopindirawo futi, handiti? Ndiye akatotanga kuuya. But Mwari akabvuma akati, Abraham, teerera zvatorwa naSara, dzinga mukadzi uyu. Ishmael akabviswa kuti asatombova padhuze naIsaka, protecting Isaka.
Isaka pakuroora haana kungonobondera futi. There was that protection. Yekuti aifana kuti awane mudzimai kwete wokungoti nokuti wakanaka, kwete nekuti vanenge saizi imwe chete, kwete nekuti vanenge vakafitana. Mwari aifana kuti apindire panyaya yacho. Mukadzi akawanikwa naIsaka was God chosen, God picked. Why? Protecting Isaka. Asavhiringika. Saka Isaka was protected. Saka ndo upenyu hwakararama naIsaka. Yet Mwari haana kuti izvozvo zvakaringana. Paifana kuva nepersonal contact yaMwari naIsaka. Ndo kwatinosvitswa neconversion. Towisana. Ndo kwatinosvitswa nenyaya yokushandurwa. Atishandurwe nomurayiro wokungozwa kuti usaite ichi, famba zvakadai, ita zvakadai, ita zvakadai. Hazvitiunze muthat contact naMwari. Paifana kuva nethat contact yaidirwa naMwari. Amen. Mukatarisa Jakobho, Mwari wakamuropafadza chose, akapiwa mukana wekuti awane udangwe, akapiwa maruramire ekuti aropafadzwe. Mwari akaropafadzwa naIsaka, akapiwa mafuta enyika, akapiwa dova renyika, akapiwa simba pamusoro pehama dzake dzose. NdiIsaka wakamuropafadza. Akaenda kwaRabhani, akandogara ko 20 years, zvikapupurirwa neupenyu hwaakararamirako kuti Mwari waiva naye. NaRabhani akabvuma kuti chinguri wauya pamusha pangu pano ndaropafadzwa kudarika zvandaisiva nguva yose. Mwari waiva naye. Amen. But kunyange zvangu zvakadaro, pane nguva Jacob yaakafunga kuti I must be free. Ndiri kuropafadzwa ndiri pano. Zvinhu zviri kundifambira. Vana akanga anavo, pfuma anayo. But pane paakafunga akati aiwa, ndofana kudzokera kunyika nekuimba yababa vangu. Andi munoona. Saka kunamata Mwari kana kuti kutendeuka is not just a matter yekuti wasiya zvakaipa zvinhu zvakungokunakira. Zvakanakira Jakobho, akaropafadzwa, akava nevana, akava nezvose zvinodiwa paupenyu. But pane chaiva mumwoyo make chaiti ndofana kudzokera kuimba yababa vangu. Ndofanira kuenda kunzvimbo ine mudzi nembeu yeropafadzo. Nekuti Abraham akanzi, siya nyika yababa vako uende kunyika yandichakuratidza, ndichakuropafadza. Marudzi ese enyika acharopafadzwa mauri, because waenda pane imwe nzvimbo Mwari akatemera kuti ropafadzo yake igare. Asi hadzizi nhema kuti Jakobho akaropafadzwa ari kwaRabhani. Hazvireve kuti Jakobho haana kuwana zvinhu zvoupenyu ari kwaRabhani. Asi izvozvo zvaingova zvinhu zvine chekuita neupenyu hwezuva iroro. Asi munofanira kuzviziva nekuzvirangarira kuti isu tese tive muno muchechi nhasi tichinamata. Rugwaro rwunoti tiri vana vaAbhurahama. Further on, zvinonzi pana vaRoma chapter 9, tiri vana vaIsaka. You get it? Tinowana umwana hwedu kubva kuna Isaka, kwete nelaini raEsau, but nelaini raJacob. Kristu akauya kwete nelaini raIshmael, kwete nelaini revana 6 vakaberekwa naKetura. Anti munobona?
pane laini rinofana kutevedzwa. Saka Jakobho kana aifanira kuva ndiye maruramire ekuti isuwo tiuye kukunamata Mwari, aifanira kudzokera kumusha, aifanira kudzokera kuimba yababa vake, aifanira kudzokera kunzvimbo yeropafadzo. Hazvinei zvaari kuwana ari koko. Can you see? Ndochikonzero Mwari wakatidanira kushoko rake. Azvireve kuti kana uri muRoma hauropafadzwe. There are millionaires muRoma. Towishana. Azvinoti kana uri zvePentecost kana vematombo chaivo, azvinoti haupore ikoko. Because vanhu vese havasi stupid kuti vagare kumatombo kusingaporeswi. Mvura dziya dzomuteuro dzine vamwe vane vana mudzimba, vamwiswa mvura idzi. Kune vamwe vakatowana basa namatombo iwayo. Hazvinoti hazviitike, zvinoitika. Hazvinoti kuva mwana waKetura hauwane pfuma yaAbhurahama. Havana kupiwa here Abhurahama paakafa. Ishmaeri kuva mwana waAbhurahama hazvirevi kuti unobva washupika. Mwari haana kuti here ndichamuropafadza. Ishmaeri haana kubereka here vana 12. Ishmaeri haasi ariko here nhasi. Ndiani akafuma pasi pano kudarika Ishmaeri? But zvinongoperera mukufuma ikoko oiri yavainayo iyoyo. Nothing more. Can you see? Saka, Mwari ndi Mwari. Hatinamati Mwari. Paul anoti kana kunamata Mwari kuchitibatsira paupenyu huno koga tiri vanhu vanonzwisa urombo. There's something beyond. Saka Jacob zvaita kuti asaite encounter, asabatanidzwa nezvokwadi yaMwari, ozova baba vedu isu. Now, kuva vana vaAbhurahama, hatisi vana vaAbhurahama simply nokuti tangoberekwa panyama naAbhurahama. But tiri vana vaAbhurahama panheyo dzechakabata mweya waAbhurahama, sungano yaakaita naMwari. Can you see? Ndochikonzero Mwari wakabvuma, Mwari wakazvipa kuti Abraham ave ndiye baba vaJesu. Is that right? Nokuti Abraham haana kunzi kuvana vako, asi akanzi kumwana wako. VaGalatia 3:2 ichiti mwana iyeyo ndiJesu. Saka haaberekwe nezvinhu zviri kunze kweshoko raMwari. Haaberekwe nezvinhu zviri kunze that direct contact naMwari wacho. Nekuda kwenyaya kungoti handakaudzwa kunzi hatifaniri kupita fodya, handakaudzwa kuti hatifaniri kuita izvi, ndakaudzwa kuti hatifaniri kudya nguruve. Munhu ofunga kuti achanopinda mudenga nekuti achengetedza kuti sadya nguruve. Far be it. Handi munozviona. Okay. Saka Jacob hazvirevi kuti haana kuropafadzwa. He was blessed paakanga ari kwaRabhani. But zvakapinda mumwoyo make kuti pane nyaya inofanira kuitika, ndeyekuti ndidzoke. Amen. Genesis 30 verse 51. Mavhesi anombonyoreka zviri zvoka. Go to chapter 31 verse 51 to 52. Achaka kuva wakaparadzaniswa neusungwa neuranda kuna Rabhani. Akaropafadzwa ari ikoko, akabereka vana ari ikoko. Handi munoona. Kunyangwe chikuruku chaRabhani chaaitira Jakobho chese chaizongoti anza yacho zvinonakira Jakobho wacho. Jakobho asenza 7 years achisevenzera Rakeri. Akuti chinipa mjimai wangu 7 years ndapedza, akupiwa Reya. Koma nditsotsa sei kuvatezvara, zvikanzi aiwa kuno kwakuroorwe mudiki mukuru aripo.
Saka zvino zvodi kanza no problem. Chisenza mamwe makore 7 ndikupe futi Rakeri wacho. Saka yengo benefit kwaari. Saka kana akada kushandura kuti alright iwe mubayiro wako ndewe mombe. Mombe idzo dzaibereka kudarika mbudzi nehwai nezvimwe zvese. Ochinja futi aiwa mubayiro wako ngauve makwai. Makwai airopafadzwa kudarika zvimwe zvese. Alright makwai yako mubayiro wako makwai eshe ane mavara dzese dzaingobereka zvine mavara. Hakuna chaitwa naRabhani chairega kuropafadza Jakobho. Saka tikazvitarisa Jakobho aifanira kuramba agere kwaRabhani kuti maropafadzo aramba achiwanda. But Paul antaura achiti zvivi zvakati zvawanda nyasha dzakava dzawandawo futi. Saka torambira muzvivi here kuti nyasha dziwande? Haisha isi takabva kwazviri chararama seiko mukati mazvo. Can you see? Atiraramiri, atigari, atikwani mune zvinhu zvisati zviri kukwana kweshoko raMwari for temporal benefits. Nekuti zviri kundiitira, nekuti zviri kundinakira, nekuti zviri kundibatsira. Handiwo hunhu hwedu. Hatiraramiri izvozvo. Toraramira zviri vimbiso yaMwari. Yes, tinofana kufamba panyika, tinofana kusenza, tinofana kuroorwa, tinofana kuroora, tinofana kuita zvose izvi, asi hazvifani compromise zvokwadi nechatakadanirwa. Tinowisana. Hazvina basa zvinhu zvakamira sei. We don't compromise. Ndizvodi? Isho atibatsire. Don't compromise. Zvakanzi naMwari ngazviitwe. Towisana. He knows better. Amen. Kana danga akati kunamata kwedu tonamata takatsika mvura. Izvozvi ndingadai tine madhishi emvura takaisa makumbo mvura. Ndo zvaakataura neshoko rake. Ungazviona mbotaiwe nandiriwisa mvura nokuti kuri kutonhora. Shoko raMwari rakati isai makumbo mvura. We do that. Don't compromise. Ndoda kuchimiro chiripo. Towisana. Right. Now, Jacob azvibudisa mumusungo waRabhani. Nokuti mutumwa akataura naye. Amunzira yokudzokera kumusha. Ama Mwari ane hanya neshoko rake. Kana watora shoko iroro, rava ndiro chibatiso chekurarama kwako. God cares. Hazvina basa ungasvika pakuomerwa kwoupenyu, hazvina basa ungasvika pamakoma akaita sei, kana watora nzira yeshoko raMwari kuti ndo nzira yawada kutevera, hama Mwari ane chekuita neupenyu hwako. Nokuti Dhavhidhi unoti, ndaiva mudoko zvino ndakura, handina kuona wakarurama achisiyiwa. Mwari haakusiyi. Vanhu vangafunga kuti wasiyiwa. Iwewo futi ungatofunga kuti ndasiyiwa. But Mwari will never leave you. Haakusiye. Nokuti watora nzira yeshoko rake. Amen. Now Rabhana akafunga ari kumusha kwake. Akagara dare navana vake. Vakaona resolution yekuti aiwa. Iko zvinezvi Jakobho atiza. Vana vake vakatase munhu zvaita munhu wenyu uya mwana wanzvadzi yenyu atora hanzvadzi dzedu panapa aenda nadzo. Atora pfuma yedu yese aenda nayo. Rabhana akaenda mutemberi muzvitemberi zvake akatarisa kuona kunyange vaMwari vake vatakurwa futi. Akanda kumuteverei. Akamutevera for sure. Akandombata. But the night before anobata Jakobho, Mwari wakadzaka. Akataura naye. Amen. Protecting zviri zvake. Amen. Akati chenjera kuti chataura sei naJakobho.
akuna kungoita zvefani naye Jakobho, unamngwarira. Asvika kuna Jakobho akati, usiku wapfuura, Mwari ataura neni kuti ndisaite zvakaipa. Asvika iwe tasaone wakatiza usina undiudza, zvikanzi handaikwanisa kukuonekai nekuda kweatitude yamama akuita, ziso ramama akundipa, matauriro amama akuita neni, ndakaona kuti zvokuoneka pasina, saka ndakabva. But wakazviitira kudaro, zvikanzi aiwaka 7 years ndakashandira Reyawo, 7 years ndikashandira Rebekawo, 6 years ndikashandira pfuma yangu yese andinayo. Makachinja mubayiro wangu kagumi, masikati zuva raindipisa, usiku chano chinitonhora, hope dzakabva kwandiri kusvika ndakasvika nguva yekuti handichaziva kuti usiku here kana masikati. Zvinhu zvaibiwa kumafuro ndaibhadhara, zvaidyiwa nezvikara ndaibhadhara. Handina mugove, handina chikwereti nemi. Zvikanzi iyoyo ishuwa handizvozvo, saka alright, saka panapa taakuisa matombo aya panapa, uye isa murwi, taakuisa murwi panapa, kuitira kuti wewe usayambuka ipapa uchuya kwandiri, ini ndisayambuka ipapa ndichuya kwauri. Ndirabhani akuisa, ndiye atevera, ndiye angaida kuataka, asi ndiye akuisa futi boundary kuti panapa ndaakuisa, ini ndifenda kauya uku, iwewo usauyawo uku. What a covenant! Yekuti Satani ari kuti taakuita sungano yekuti iwewe handichauya kwauri, iwewo usauya kwandiri. Ungati woomerwa nezvinhu, paiswa domba, hauchaenda kune zvakaipa, zvakaipa hazvichauya kwauri. What a blessing! Amen. But sezvese zvaitika, Mwari akanga aine hanya naJakobho kuti amuendese pa personal encounter naye. Shuwa Jakobho wakaropafadzwa nekutya kwamaoko ababa vako. Jakobho wakataura naMwari kuhope. Jakobho wakanzwa mutumwa achikuudza kuti ndini mutumwa weBheteri kuhope. Haufaniri kwamba uchingoita zvokungoisirwa, zvokungopuwa. Panofanira kusvika nguva yaunofanira kuti ubate ichecho chawakamboona muhope, ichecho chakamboiswa kwauri neropafadzi yababa vako. That's why we need conversion. Kushandurwa. Amen. Kutendeuka kwakanaka, but zvinotora kushandurwa. Ishe vatibatsire. Nguva yedu yaitibvumira kuti tipfuurira mberi, nenyasha dzaMwari chapfuurira mberi, kana Mwari vakatipa mukana. Amen. Pamusoro this spiritual conversion, kutendeuka nekudzoka. Amen. Kuti tinamate Mwari, kwete nenyaya yakungoudzirwa, kwete nenyaya yakungofungidzira, kwete nenyaya yachijairire. Kana paine chinhu chatinoona fanika chakanaka paupenyu, at face value, kungoberekwawo navabereki vanonamata, wongokuriramo uchingonamata, zvingokuitira zvakanaka mukunamata. But times zvinodzivira chokwadi chaMwari kudarika kutombova munyika macho. Saka alright, ndakumbonopinda munyika ndinyatsoona chaizvo chaizvo. Enda pada kukuudzai, pane chinofanira kuva upenyu hwedu, kubatanidzwa nechatakatenda, kubatanidzwa naMwari watakauya kwaari. Mwari mudenga vatibatsire, Mwari vatinzwire nyasha.